Panankani yakumarizira vantu akuramba chibirwa kobiri sitani na vantu. Pane nhau imwe yekupedzisira toda kukurukura nezvayo inhau yevanhu mafollowers asekuru Tasvu anoda kubatsirwa nasekuru Tasvu ari kurarama achibirwa mari nematsotsi ari kuba mari. Ona vantu ava ine nderwa kuti ine ndiri account South Africa asi unoona vanhu akuti imi vanhu vangu vandinoshandira vanoda kushandirwa nemi ndichakupai mhosva. Ini ndinogara utsanangura kazhinji nekazhinji pamedia kuti handina account number yeku-South Africa asi amuzvinzwe sei. Unoona anozouya pano ndakaisa mari ndakazoita kupi kwakadaisa mari ina handina account yeku-South Africa number ndina 1078 461 4908. Ukaenda pa call unawana iyoyo, pa WhatsApp ndiyoyo, pa Facebook ndo imwe cheteyo. Ndinogara kutaura nemi vazukuru kuti handina account number yekunze. Namba yangu ndiyo imwe chete iyoyi inoti 078 461 4908. Wakaenda pa WhatsApp ndiyo, pa Facebook ndiyo, pa media, pa YouTube ndiyo inamba imwe chete. Asi pano mazuva ose ndinosangana nevazukuru vanouya pano vachichema vachiti takaisa mari pa account number yeku-South Africa yenyu Sekuru Tasvu. Sekuru Tasvu ndiri kuramba ndiri kuti kwete handina account number yeku-South Africa. Mukaenda pa Facebook paya panano wakawanda wakatora pikicha yangu na gogo uisa namba yake, pikicha yangu na gogo sa namba yake. Namba dzedzo vanhu batai vanhu mbavha dzokuto kunyepera idzodzo. Makaenda pa Facebook wazukuru munoona profile pic rangu ini Sekuru Tasvu ndina gogo rakatorwa nematsotsi akawanda akaisa profile pic rangu pa Facebook vakatora phone number dzavo vakaisa pasi. Vanhu ivavo kana muchitora namba dzinofona muchiti mukutaura kuna Sekuru Tasvu ndovanokupai account number yeku-South Africa, therefore movaisira mari vokubirai. Saka vanhu ivavo nekwamuri tibatsira nekutsvaga vanhu ivavo makavawana makava-identify moziva kuti ndidzo mbavha dziri kubira idzo. Musavasekerere kana kuvafarira. Chama ndo mafara Sly penango nafara. Zvakanaka ndo mashoko yangu andati ndikombere nawo panapa zuva ranhasi. Ameno muzukuru wangu Sly kana une rimwe shoko. Aiwa Sekuru ndinotenda. Inini amen. Kana kuti ndo mweya yakaipa here kana kuti kumhanya. Mumwe anotouya oti ndatora namba idzi pa Facebook ndoda kuti ndikonfirme kuti ndidzo here namba dzaSekuru Tasvu. Ndobva ndati aiwa hadzisiridzo rega ndikupe namba chaidzo. Ndamupa kudaro inini wacho inini. Obva ati saka chaiyo ndeipi. Ndatomupa inini wacho. Ndopa kuti idzi ndo dzaSekuru Tasvu ati saka chaiyo ndeipi manja. Saka shoko warinzwa Sekuru. Asinganzwe hanzwi. Ende andizivi hangu chinoita vazukuru kuti chavanomhanyirira kubhadhara mari chii. Asati akuona. Ichocho ndomubvunzo wangu mumwe chete. Chaunomhanyirira kubhadhara Sekuru Tasvu ava unenge wasangana nava vachii. Ende ine tauri kana uri kure tanga wafona na video call. Ava nambavha vese havabvume video call. Sekuru Tasvu vanokomekedza kuvazukuru vavo kuti musati maita matransactions ekutumira mari tangai mafona nevideo call moona kuti uso hwandiri kutaura nawo ndo hwaSekuru Tasvu vangu vandinoziva here. Tine mamwe matsotsi vanoti mukavafona nevideo call vanokuisira chipiki chazo chaSekuru Tasvu achivhesa so chakangostika so chipiki chazo. Saka zvese izvo musazvitende. Taurai naSekuru Tasvu muchivabvunza mubvunzo vachikupindurai live pavideo call moziva ndo Sekuru Tasvu, therefore vokupai madetails ekuti muise mari. Madetails avo Sekuru Tasvu ndiwayo anoti 0784614908. Havana imwe namba different kubva pane iwa. Tatenda Sekuru.
panze muno musare wazikuru vane dare